ndadzoka mundinyorewo ndiende mberi ndaumwe wenyu kuitira kuti pamberi apo ka pachapinda supu yekuti iwewe wega hatisi ushidzirai but utaura zvakataurwa newakauya wacho kuita basa iri tiri kuwirirana here wabereki saka pepa iri resero iri tinoda kuti chitatu kwai chitatu chega chega hakuna hwima tatononokwa izvo tingadai kuri kuti kana kungoti tikapana nguva ya 6 o'clock tobva tauya semaunganire maamaita apa wakwaungoti sero cheanenge ane pepa rake wotoona kuti eh, wekusero kwangu uyai kunoku voenda uko wesero rakati voenda uko wesero rakati voenda uko kwaungomaka kuti nhingi auya here kwautotika ta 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 asina kuuya hanzi kana waita rwendo kumbira kuna sero cheya kuenda umutaurire kana kwandiri chairman unosvika ah ini ndaitawo chinyi ndafanzirwa wanga woye ndaita hwendo musi wechitatu uya pachamakwa register nendisiri boba kubasa wari kubasa yes ndo tiri kutaura zve zvakangofanana ndichienda kubasa everyday everyday ndokumbira kuna sero chairman ah iwe shamari sekuru nyati tererai zvandiri kutaura ndati chitatu chega chega kwete everyday ba eh, izwai nyati munoti imimi chitatu munenge muri kubasa imimi eh. ndicho munopa ripoti kuna sero chair wenyu kuti chitatu inini umwe wangu nee ndisiri boba ndiri kubasa sero chair wenyu woziwa anenge akutoziwa akuitira kuti azokumakei kuti tick present handiri mupazwa zvandiri kutaura mm. handi kuti tinouya everyday pa panapa tinouya chitatu chega chega chitatu chikasvika totika munhu chitatu chikasvika totika munhu register rine rusanza ndiro iri chipi sero iri sero iri kusvika hanzi kana takuenda kovhota sero chair uyu ane bepa rake iri ndiye achange ari pekutanga eh, hanzi pakuvhota kwako izvo muchaita achanyanga dzako kuita zvaanoita ati muballot box kuti wapinda panumber one uyu sero chair achanyora kuti number one apinda ndi ndi ndiobey Vanyora panapo Obey atonyora ka pepa ranenge anaro iri. Number 2 ndiani ndi John vanyora. 3 ndiani ndi Sara. 4 ndiani tinhingi. Hanzi zvichakubatisai mega nekuvhota kwako kwamuri kuita according nepepa iri. Ndawa usiri kungopinda chipindireba usina kusvika nepana sero chair wako. Uri utanga wasvika pana sero chair. Sero chair ndiye achaku achabva akutika kuti chienda wodini. Enda wapinda uvhota. Hausi kungoita zvataita kare ke kongoti wasvikako kungosvika kuti ndasvika chitupa changu ko kwautopinda kwautoenda koto kovhota. Gore rino zvi zvachinja. Pane protocol yekuti sero chair ndipo unotanga kusvikira. Handi sero chair yegaba kune warongwa wakawanda. Muchawaona musi wekuvhota wacho. Wanenge wakagarira basa irori. Sero chat utaura ndiye munoziva ndiye wemumutana menyu. Kune vamwe wasiri wemumutana medu ba like waudzwa awo ndiwo anenge wari kumonita izvozvo anenge ari kogara pasabhuku izvozvo ambo yako kupai mahighlights chete saka taramba kuti wamwe muzofomoriwe mudzimba umu kwazi anenge asina kuatenda meeting kwai sabhuku anounzenyi zviya pasabhuku kwai mbuzi muri kuizwa vabereki ende hakuna koinoimangara ba iwe akanga wanyozera hako wakuzoti hauna kuuya ba sabhuku chaanenge arutarisa imbuzi yake iri kuenda kuna sabhuku basi koruda komangara wobva watoona kuti uri komangara kupi kwaunozobudira ngekuti iwewe uruzi uya kumusangano iwewe woramba kuuya kumusangano weZanu PF yenyika iri kutonga nyika ino kwazi inovakwa ndiwe iwewe muridzi ndiwe unovaka nyika ino saka mukaenda ingoti ha tida kuchinja eh, wabereki chinja hako chinja asi tida kuona kuti machinjiro acho uda kuachinja kaindini Ngoti wakomana nyika inoita zvese zvese ngekuti nyika iyi haina kuti umwe someone arubva hake uko zvakaita nii ndini baba pamba pangu kwakuya wasanhinga akuya kuti iwewe panapa ibva ndini ndada kugara panapa nemukadzi wako nemhuri yacho ndiani anozvibvumira izvezvi saka ipapo manje pane kufiwa kwazi pane waruziva remazuva emaelection akaitwa mangani mairi vabereki izvo muri kuita imwe meeting uko pane imwe dika zvatiri kutaura tsa eh muchabvunza ndichakupai muchabvunza inyu mhayo ndiri kubvunza mbane mubvunzo wandabvunza pana kuti mazuva emaelection hanzi akaitwa mangani Muri kuaziva here? Nemairi. Mairi. Kune a 2023 nemusi wa 2 ani? Toti July, August, September, 2 September. 2 September irerun. Zvakabva zvatotaurwa zvese. Saka parerun iyoyo hapachisina kutaurirana ba ngekuti maramba president kunoku muri zvati aramba president kangani murumbozviziva tamuramba kubva muna 20 muna 2008 na, na 2020 ani apa 13 kozouya na 2018 takaramba president kunoku vanhu mukavhotera mamax akawanda kune kune triple c yanga ichiruzi mdc saka hanzi zvino hwendo huno Dzokererai-zve zvamakaita izvezvi zvekuramba president, endaizve mudzokererezve. Saka kana paane rerun hapachisina kutaurirana ba, motoziva kwai unogona ngofuma hako wakafa, ndiko kuti zvinake. Enda wafe hako. Right, wasati watosvika munogara kwazviuraya kodya temika, wasati watokusvikira apa. Ndo zvakataurwa izvo vabereki. Isusu hatisi ushidzirai, tauya kuti tikupewo mashoko ataka izvozvo. Handiti kwakazi meeting sabhuku akakuwa nekutaurira masero che akafamba, wamwe takatosangana nawo wari kuita izvo wari kuita iwe meeting hauna kuizwa here? Haa imwoyo ndaizwa tiri kuuya ndikati ya munhu unomumanikidza ndakangoti hohorit isu takava tadzikawo meeting iye haana kuuya hatina kumuona aita hake zvaari kudini ari kuzwa kuda paditi rake asi mangwana ukanga une chawaona kwete uzoti nhingi ndiye andidini anditengesa ba chichakutengesa ipepa iri rawako yakonyoresa kuti ndiri memba yeZanu PF ndinotsigira musangano wababa ED Mnangagwa ari kutonga iri ndiro riri kukumangalira iri ndiro richakubatisa unhatawa hwako nezvauri kuita kuti kuri kukura musoro uchadzokera kuita musoro uri normal Kana kwazi meeting budai muende kune wamwe. Ndapota hangu vabereki zvandikutaurirai patakwenda apa patonyangara. Kukazi meeting munhu wese endai muende pari kuenda kuzi uyai tisangane. Ndapota hangu dai ari mainput so panapa pasvipa kuti zvi kuda zvekutambira.